Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Yangu confession mukoma yakamira sekudai so. Ininiwo ndakaromba, but ndakaromba nekuda kwe best friend yangu. So pandakauya kuno ku South Africa, the funny part about it, friend yangu yainge ichitawo zvekutengesa ma CD zviya zvaitwa kudhara. Inini ndakauya muno mujoni. This was in the year 2008. Upenyu hwainge hwakasunga, munonziva kunonzi kusunga kweupenyu. At that time vabereki vangu vose vainge vachiri vapenyu. Pandakazouya kunoko vabereki vangu vainge vakaputsirwawo imba iyo yatainge tichigara, because tainge tichitongolojawo muHarare. Ndo pakabva pazouya uya wavainge vachiti Murambatsvina. Saka kukaboiskai kwatainge tichigara kakabva kanzi kaboiskai aka kainge kasiri pamutemo, ndokubva kazoputsiwa kaboiskai akaya mukoma. Takabva tatanga kutambudzika, asi landlord vakabva vati kuti ndinge ndichikudzingai kana kuti munge muchibva pamba pangu handizive kuti mungaenda kopi, because situation yainge yakaoma. Baba vangu vainge vachirwara at that time. Saka landlord zvavakaita vakabva vazongoti zvamunoita ndezvekuti chingoitai chimba chemaplastic mungokwanisawo kungowanawo pekuti munenge muchingogara. Saka ndichiuya kunoku kujoni ndakatosiya baba naamai vangu vachitogaramo muchimba ichocho chemaplastic nemunin'ina wangu. Ndakauya kuno ndine shungu dzekuti ndaida kuti apo pandinozodzokera kumusha ndikwanise kuzoupgradeawo upenyu hwevabereki vangu. And at that time I was very young and naive. Ndakazoti ndauya kuno ndikabva ndazotanga kugara nebest friend yangu. Saka uyu shamwari yangu iye ainge achita zvekutengesa ma-CD, but aiva nema-connection. Munoziva munhu anonzi ane ma-connection, aiva nema-connection nevarume ivavava vekuNigeria. Saka iniwo semunhu ainge ari very fast learning, ndakauya kuno ndisingazivi kana chinonzi computer, but vakabva vazotoona kutoti munhu uyu anotoziva manje kuti makombiyuta anoshandiswa sei, because in one day pandakangodzidziswa kuti unobaya apa ubaya apa wabva watoprinta ma-CD, then tinenge tatoita mari. Ndakatokwanisa kutoprinta out ma-CD ainge achitosvika kuma-50. Then friend yangu yainge yatova nezvimwedzi ichingodzidziswa ichitadza kunyatsokuprinta ma-CD. Saka inini zvakabva zvaratidza kutoti zvainge zviri muropa izvi zveteknology. So mukoma ndakabva ndazoiswawo pachinzvimbo chekuti ndainge ndava kutoshanda, but ndakati ndati shandei, ndo one day pandakabva ndazoudzwa kuti tainge tichifanira kuti tinge tichienda out for a party. Izvi zvakazoitika mainge mava mugore ra2009, ndo patakanzi taifanira kuti tinge tichienda kuparty. Takabva tazoenda kuparty kuya, but party iyi chakandinetsa ndechekuti painge pasina kana mukadzi mukoma. Varume vose ava vainge varipo paparty apa, zvisinei nekuti vainge vari vekuNigeria, maSouth African kana kuti vekuZim, vose vainge vasina mapartner. And tose tainge takapfeka hembe dzewhite, but hembe idzi dzewhite mukoma ndedziya dzekuti dzinenge dziri very loose, so much that kuti unenge uchitoona everything that will be underneath. And zvinhu zvandainge ndisina kana kumbogara ndakaita zvekuti unongopfeka trouser mukoma, underneath that trouser usina kana chaunenge wakapfeka, zvekuti inenge ichingofamba ichingoremberera. This was the dress code, you only wear white, no kuzopfeka ma-underwear kana anything, unenge ungori musho just like that. Mukoma papati apa painge pangori na one female DJ. Mukadzi uyu ainge ari our DJ, aito DJ akatoshama zvake mukoma achito DJ paya. As the party was going on, ndo pandakabva ndazonzi nefriend yangu, I think kuti it is advisable kuti unge uchinwa doro, so that later on kana vanhu vava kuzotanga kufara, at least you won't take everything serious. Ndakamboramba paya, but friend yangu yakazongoramba echingondimanikidzira kuti ndinge ndichinwa doro. Apa ndo yainge itoriwo first time kutonyatsokunzi ndanwa doro kusvika pakunodhakwa. Ndaiwanzokunwa doro zvangu once in a blue moon, kana kuti pama-Christmas paya ndongonwawo, but just a few sips. Ipapo mukoma ndakabva ndatanga kunwa, and ndakabva ndapiwa iwawa waka masaida
ende ndakapiwa masaida aya anotapira. The more yandairamba ndichingonwa, the more that I got drunk and I didn't even realize kutoti panapa ndainge ndichitodhakwa. Zvino mukudhakwa kwangu ndo pandakatanga kuona mamwe mazivision ekuti at first I never believed kuti ndo zvandainge ndichiona. Mukoma ndakabva ndachiona friend yangu yakabva yazotorwa nerimwe zimurume rekuNigeria. Friend yangu yakati yatorwa ndokubva yazopfugamiswa ikabva yazonzi inge ichitanga kuyamwa zirume riya rekuNigeria sikarudzi yaro. I thought kuti maybe ndo zvinoitika pakudhakwa kuti unotanga kuona zvimwe zvinhu zvokuti zvinenge zvisingatombo make sense. Ndakati ndakatarira kudaro ndo pandakabva ndazonzwa kutoti ndainge ndatobatwa neumwe murume akatotanga kutondipuruzira akabva andimanikidzawo kuti ndinge ndichinondonyera sikarudzi yake mumukanwa mangu. Mukoma, kana usina kumbogara wakaita zvinhu zvakadaro, kunyange wakadhakwa sei, unofanira kutoti unge uchitopepuka kutovhunduka, because doro rose ndakangoti ndichingonomanikidzwa kudya sikarudzi yake murume uyu, doro riya rakabva rapera. Mukoma, ndakati ndichinodai ndikatowana kutoti munhu ainge atoproducira mumukanwa mangu, ndo pandakabva ndatanga kuchema. Varume vaya vakabva vatanga kuseka. Friend yangu yakabva yauya pedo neni ikabva yanditi kuri kuitei because uri kundinyadzisa. Ndikabva ndati what is this, what the hell is this. Friend yangu ikabva yanditi hausi kuda mari here. Ndikabva ndati mari ndinoida. Iyo ikabva yati saka why are you causing all of this drama, why are you being a drama king, just do what you have to do, we only do this once a year then totoita mari dzedu. So mukoma, ndakati ndaramba, then akabva anditi well sakamira ndinge ndichivaudza kuti waramba so that you can be kicked out. Ndakati zvimwe kuda, this was all a dream. Ndakazotoona mukoma ndava kutoya kuzototorwa nevamwe varume vakabva vanditi sezvo inini ndainge ndaramba kuitwa mukadzi navo varume ava, I was not worthy of being given all the wealth that was in their club. Ndokubva ndadzingwa paya. So since it was late at night, ndakabva ndashaya kuti ndoita sei. Ndakabva ndangogara zvangu pagate ndakamirira kuti kunze kunge kuchichena. Mangwana makuseni ndo pandakabva ndatoona friend yangu ichibuda, ndiye akatovhura gate, then ndakabva ndataura naye akabva azondiignore. Mukoma, ndakabatikana apa ndichitanga kufunga kuti munhu uyu ndiye akandiunza mujoni apa ava kundiignore. Pakabva pazobuda rimwe zimotikari ndokubva apinda mumotikari muya. Ndakabva ndaendawo pamotikari paya, then akabva anditi iwe handiti vakakudzinga here, saka iwe you have to make your own plan. Motikari ndokubva yatoenda paya. I had to walk on foot mukoma, ndichiita kunge benzi. Fortunate enough it was on a Sunday morning, saka kwainge kusina vanhu vakawanda vainge vachifamba. Mukunofamba ndichidzokera kulocation ndakatonyenyeredza town ndichiitira kuti ndisazofamba nemutown. It took me more than 3 hours kuti ndige ndichifamba ndichibva ikoko ndichidzokera kulocation, because ndakazototenderera ndichinyenyeredza town kuzonosvika ndichizonopinda mulocation. Apa nehembe dzandainge ndakapfeka vanhu vainge vachingondicheukira kuti ko munhu iye yuyu anongopfeka all white. Apa white munoziva kuti inobatira tsvina sei. Zvino yainge yasviba white iya. Ndokubva ndazongoshinga hangu ndikafamba vanhu vachingondicheuka kuzonosvika ndichizosvika pamba apo pandainge ndichigara nefriend yangu. Ndakatosvika iye asipo ainge akiya door. Ndakamumirira apa kana foni ndainge ndisina, upenyu hwainge huchiri hwakaoma. Akazodzoka mukoma, but paakadzoka ainge atori, munoona nezvimotikari zvezve zvinodeliver furniture. Aiva nechimwe chimotikari chaainge ainacho chipick up chekuRussells. Munhu ndokubva aburuka apa, ainge atotenga mbedha nestove. Ndokubva aburuka paya, ndokubva andiona akabva andiignore. So vakabva vazongosainirana, then zvinhu ndokubva zvatoburutswa, but zvakabva zvazoendeswa mumba malandlord. Iye akangopinda mumba make kuti ndinge ndichipinda akabva avhara door ndokubva ratokiwa. Ndikatoona kutoti panapa munhu ainge ava kusada kuti ndinge ndichigara pamba pake. Ndikabva ndatongotanga kutongohasela. Paiva nevamwe vakomana avo vandainge ndakamboita piece job navo rekurova zvitina. Ndakabva ndaenda kumba kwavo, but vakangonditi muno mujoni zvinonetsa kuti tinge tichigara newe because isusu tinoziva shamwari yako, iwewe hatikuzivi zvekudaro, saka unokwanisa kuzopedzisira watibira. I was really desperate mukoma zvekuti ndakatombosvika pakutongogara muroad. Ndaitongotaimirawo paya vanhu kana vava
vava kusafamba ndobva ndangotsvakawo pachinzvimbo pekuti panenge pachidziya ndobva ndatongorarawo paside peroad. Sezvisinei one day ndakazosangana nefriend yangu apo paainge auya mulocation. At that time ainge ava kusatogara mulocation zvachose. Pandakadhumana naye ainge achitodhraivha mukoma rimwe zimotikari ndokubva amisa zimotikari rake. Apa ndainge nditori busy ndichitosakura pane pamwe pamba, akabva aburuka mumotikari. Ko iro lebhora ainge akapfeka uchinyatsokuona kuti ya idzi ndo dzava Mbinga. Akabva azouya paya pandainge ndiri busy ndichiita chipeace job changu, akabva ati I feel very sorry for you. Unozviziva here kuti munin'ina wako akapotsa atsvira mumba. Ndikati what do you mean? Sezvo inini ndainge ndisina kana foni, iye ndiye aiwanzokureceiva mamessages anenge achibva kumusha. Saka ainge akatumidzirwa SMS naamai vangu vachimuudza kuti pane pavainge vabuda nababa, since baba vainge vachirwara neTB. Pavakadzoka ndo pavakaona kuti chimba chiya chavainge vakanzi nalandlord vange vachingovaka chemaplastic chainge chatsva uye nehembe dzainge dzatsva, nekuti munin'ina wangu akazosara achinzwa nzara ndokubva azobatidza chimwe chisitovu cheparafini. Nekudawo kwekuti ainge achiri mwana mudiki akabva atanga kutamba panze ndokubva akanganwa kuti ainge asiya akabatidza stovu mumba, ndokubva chimba chiya chazotanga kutsva. Iwo mukuda kuzama kubuditsa zvinhu akatopotsa afa kuzosvika achizonoonekwa nevana valandlord. Pandakanzwa nyaya iyi ndakabva ndatanga kuchema. Then friend yangu iyo yakabva yati I feel very sorry for you, chipinda mumotikari. Ndokubva ndazopinda mumotikari paya, akabva azoti let us go and find airtime. Akabva aenda akabva azonotenga airtime yainge iri ye500 rands. Akati atenga airtime akabva anditi I want you to speak with your parents as long as you want. Ndakabva ndataura nevabereki vangu ndikabva ndavaudza kuti friend yangu yainge yafunga kundibatsira. Amai vakabva vatotenda shamwari yangu because at that same time akabva atotumidzira vabereki vangu mari, akati mari iyi yandakutumidzirai ndiye kuti mukwanise kungotengawo something for now, chikafu, but tichange tichizokubatsirai with time uye tichatokutsvakirai upenyu pekuti muchati apa ndo pedu. So mukoma, that is how I got seduced. When I got seduced zvakazoitika ndezvekuti the following weekend akabva azonditi sezvo inini ndainge ndakaramba kuitwa nevarume vaya. So what was going to happen ndezvekuti ndainge ndichazoitwa one-on-one session neumwe mukuru wavo. So ndakabva ndazotorwa that following weekend ndikabva ndazonovharirwa from Friday usiku ndichingoitwa Mukadzi kuzonosvika ndichizonoreleasiwa early Monday morning. Kumashure kwese uko mukoma ndanyazonzwa kuti kwakaita kubvarurwa kwainge kuchipisa. Ndikabva ndaudzwa kuti on that same day that this ritual had been done, so each and every year this ritual has to be done. So gore roga roga friend yanguwo iyewo anoenda obva anoitwawo matusam kana kuti mathreesome ake nevarume ivavava. Then inini ndinoenda kumukurukuru iyo club iyi ndobva ndanoitwa naye. But chinorwadza ndechekuti munhu uya wekuti anogara achinwa mishonga, saka anoti paya musi wandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichiuya kuzoitwa mukadzi naye anotogara anwa mishonga. Anonwa mishonga yavo yavanonwa ikoko kuNigeria yekusimbisa misana yavo panguva dziya dzekusika bonde. Zvekare atori nemapiritsi aya akaita semaviagra aanonwa kuitira kuti akwanise kuzondiparadza kumashure kwangu kwose uko usiku hwose. Saka uyu ndo mubayiro wacho iwoyo wekuti tinopiwa mari neclub iyi. Saka mari iyi inotongouya kwatiri. So zvandakazoita mukoma ndezvekudai. So pane umwe musikana uyowo wandakazosangana naye. Musikana uyu ndichizonosvika pakunosangana naye friend yangu iye ainge aine kumwe kusaluni uko kwa ainge achifarira kuenda kunogerwa, but inini zvimasaluni zvekudowntown ndainge ndisingatombozvifarire. But anyway ndakabva ndazomuperekedza one day, ndo pandakabva ndazosangana nemusikana uyu wandakazoitira hutsinye because I just liked her. But iye akabva azondirakidza kuti ainge asina kana dhiri neni. Paakandirakidza kuti ainge asina kana dhiri neni, the more that I wanted her, ndokubva ndazotaura one of her workmates ndikati munhu uyu kana ukandichunira ndinokupa mari uya because of the amount that I had told her
akabva azondichunira the best friend. Saka ndakati ndatanga kudanana naye musikana uyu ndakangorara naye ka1 kungonoisa sikarudzi yangu musikarudzi yake, ndikabva ndatonzwa ndichitobhoyekana naye zvekuti ndakabva ndatozviudza kutoti munhu uyu akandishainira mhani, ari kufanira kutoti ange achifa apa kunaka kwacho asinganaki. Ndakabva ndazodzokera ndikabva ndazotaura neumwewo akaita mukuru muclub medu. Iniwo mukoma nekushaya zivo kwangu ndaifungidzira kuti mhiko dzinokwanisa kungochinjika so simple. Chandainge ndisingazivi ndechekuti mutemo weclub unoti iwo munhu kana akatanga nemhiko dzake dzaanenge atanga nadzo kunosvika murufu, zuva rekuti Satani himself paanozouya achiti ndauya kuzotora mweya wako sezvo ndakakupa upfumi hwangu, unofanira kuti ungoramba uchingoita mhiko idzodzo, nekuti zvinhu zvekwaSatani hazvichinjwi, zvinongoramba zvakadaro. So mukoma ndakaenda kuya ndichifungidzira kuti mhiko dzangu dzaikwanisa kuchinjwa, but iye akabva azondivimbisa akanditi aikwanisa kuti mhiko idzi dzinge dzichichinjwa but dzainge dziri nhema. So musikana uyu vakaona kutoti at least vanokwanisa kutodeura ropa rake, but inini ndinenge ndadeura ropa rake. So mukoma nashi ndakabva ndazotaura naye musikana uyu and I had planned an engagement surprise for him. Ndokubva ndazoenda paya ndikabva ndanomutengera ring, but ring iyi yakatombogarako kumba kwemurume uyu who is the leader in our club, and ainge achiideketerera ring iyoyo. Zuva racho randakazoita surprise painge patori nevanhu vainge vakatoti one day, and iye musikana wangu akabva atofungidzira kutoti wake upenyu wainge kwatochinja, but chaainge asingazivi ndechekutoti seremoni yose iyo yakaitika musi wacho iwoko ndainge ndichitotengesa upenyu hwake ndichihutengesera kuclub iyi. Musikana uyu ndakabva ndazomupa mari ndikati ndikuda kuti unge uchizomboenda kumusha. Apa ndainge ndatoudzwa kutoti aifanira kuti ange achidzokera kumusha kuitira kuti zvinge zvichizoita nyore pakunofa kwake asazofira munomu munyika yavatorwa. Musikana akabva azotora mari iyo yakazoshandiswa pakuvigwa kwake. Inini nevarume ava takazouya zvedu, but takauya usiku tikabva tazoita zvatakaita paguva rake, zvimwe zvacho zvandisingafungiri kuti zvinotendedzwa kutaura pamhepo, nekuti pakaitwa zvimwe zvinhu zvitori nekakupara mhosva mukati, but izvi takazozviita mushure mekunge avigwa musikana uyu. So mukoma ndakati ndamupa mari, munhu ndokubva anditeerera sezvo ainge ava kutondiona sekunge ndainge ndiri murume wake. Ndokubva aenda kumusha, ndikangodzwa zvichinzi kunoku munhu arwara, munhu ndokubva ndamuignora paya, sezvo zvainge zviri izvo zvandainge ndakaudzwa kuti the moment yandinongoziviswa nehama dzake kuti munhu arwara ndinofanira kuti ndinge ndichimuignora. So munhu akangorwara kwemazuva mashomanana, munhu ndokubva atofa. Achinorwara kwemazuva mashomanana, nhau yainge iri yekuti mari iyo yandainge ndamupa yainge isingafanire kuti inge ichizoparadzwa, nekuti ndo yaifanira kuti inge ichizoshanda pakuvigwa kwake. Ende zveshuwa ndo mari yakabva yazoshanda pakuvigwa kwake, nekuti pakabva pazotumidzirwa mhepo yakanosungira everyone homwe dzake pahama dzake kuitira kuti vose vashaye kana sent. Ende yainge iri mhepo iyo yakabva yazoenda ikanotaura naamai vacho, sezvo vainge vari ivo vainge vakabata mari iyi, kuti vaifanira kutoti vange vachitenda Mwari kuti at least mwana wavo ainge afa but aiva nekamari kake. So ndo mari yakabva yazoshanda iyoyo pakuvigwa kwake. Inini nevarume ava takabva tazobhururuka tichibva kunoku kuJoni ndokubva tazodzokera manje kuZimu, tikabva tanoungana paguva rake. Takati takaungana paguva rake tikabva taita zvimwe zvinhu zvekuti hazvitotauriki pamhepo. Idziwo ndo mhiko dzandakaitiswa idzi. Nanhasi uno mukoma nditori nemakambani angu, sezvo ndiri munhu wekuti I love technology, ndokwandakarerekera ikoko. Ende ndinofarira sei kudanana nevasikana vanenge vari just above 18 years, ndo vandinofarira kushandisa pamhiko dzangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Yo, zvazvakangooma hazvo vedu we, hanzi mhiko dzacho dzatakanoita paguva rake hadzitotauriki pamhepo. Apa hanzi ndinofarira kushandisa ava vechidiki ma19 years. Anything that is above 18 years, I just love to use that type of a woman. Yo, zvazvakangooma imi, zvakaoma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo mucomment section.
yo